uyu mubvunzo ndewokuna baba. Tiri kubvunza kuti baba, Mwari vakakuitirai sei, zvakauya sei kuti vakusanganisei mubasa nemuwanano namai? Sezvamaguti vatsanangura ndizvo zvakaita kuroora kana uri munhu mukuru uine hama vanoedza kuti dai apa ndo pakanaka apa, apa ndo pakanaka apa. Saka ndadzoka ini kuchikoro yasvikangwa kuti ndiroore dare rakagara madare matatu. Ndokuda ndatungamira chechi ine machechi anokwana 80 churches. Saka vese ivo vaine chokutaura kuti ndokuroora zvezvi watinoda anozochengeta chechi yedu, atinoda mai. Saka ndo pakaita nyaya ipo, pakaita zvonga vamwe vakati taona ari kwamurewa ndiye akanaka, vamwe vakati taona akadai, taona ari kumasvingo, taona ari kwamutare ndiwo tinoda. Kukaita matare kukanamatwa kusvika Mwari ataura. Wapedza kubva dataura kuti kwandabva uko kune murungu ane mari wokuti ndingamuroora zvikafamba zvakanaka. Saka neumwe angorima tikamutendera kuti aroore murungu achatorwa navarungu anodzokera kuAmerica. Tisabvumbira izvozvo, tinofanira kuramba nyaya iyo. Izvozvo tinotenda.